achiti tinofanirwa kutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. The Bible says serpents, and ukaenda Bible chirunzi serpent unorichiti that old serpent, the devil. Kureva kuti tofanirwa kutsika Satani, tofanirwa kumutsikirira, kwete kuswera wakagumbunga iwewe wakagumbungwa na Satani. Asi Satani ngaswera akagumbungwa newewe. Faith alive. Kana titi faith alive. Atisureva kungova sesangano rwenda ku Anglican Methodist. Famba mweya. Tungamirwa nomweya. Sika pamusoro penyoka nezvinyavada. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nditungamirire Jehova ndiri mufambi yene. Somebody. Nditungamirire Jehova. Baba wangu muri kudenga somu ya titungamirire Jehova. Baba titungamirire wedu, titungamirire mafuko yelu, titungamirire mararamiro yelu. Jehova nditungamirire, titungamirei, titungamirei Baba. Tinofara kufutswa nemi, tinofara kuchengetwa nemi. Muri Mwari wedu, muri simba redu,